door refavor risina kugadzikwa kuti favor ipinde muupenyu. Masvingo ese avakwa, rusvingo rwejerusarema rwavakwa apedza. Maenemies haana kuuya pane yese isi nguva. Vanzi ndangosara kuti ndiise madoo pamagedhi, ndo pakauya tsamba. Iriko mweya yetsvina haikuatake mumastages ese weupenyu. You'll be highly connected. How resist even to travel, you can go anywhere wherever you want. But unogona kudzoka ikoko usina chiri tangible chinobatika chakanaka muupenyu. Yet to some they struggle kuti vaende kwawakaenda. Vane pfungwa yekuti tikaendawo pakati, tikasvikawo pakati, tikashandawo mukambani yakati, tikaitawo zvakati tinoachiva. Iwo uriko ikoko. But the doors are not there. Kune level yeattack yekuti mweya yetsvina haikudzivise kuti uwane basa, haikudzivise kuti upinde mune imwe relationship. Relationship imomo munovharwa door rewanano. You'll be dating and dating and dating, and the guy hapana paanombofa akataura issue nechekuita nemarriage. Inenge iri relationship nekufara nekudine joy, but door rinonzi marriage rakabvutwa nemweya yetsvina. Haambofa akataura chinhu ichocho. Haushaye munhu anokuda, haushaye munhu anofambidzana newe, but wafambidzana nevazhinji vakuda, uchinyatsoona kuti tiri kunyatsodanana, but the door hakuna paanogona kushama muromo wekuti it's high time taroorana taita settle down. Door rinonzi marriage rakakwachurwa. Mweya yetsvina inokurega uchienda pabasa, zvichida neriri basa rine mari kwazvo, but mari iyoyo chiitambira. Door rekuconstructa zvinhu zvinobatika muupenyu, rekuita zvinhu zvakakura muupenyu, ndo rakabviswa. Vanhu vachiti vakakutarisa vanaona kuti upenyu hwake hwanyatsokomplete, asvika patinoyemura nepatinoda, but maresults yepasvikwa hapo. Attack haisi kuuya munhu achivaka rusvingo. Just there was no gap. Pane paunoona kuti apa ndafunda, apa ndava connected, apa ndine basa rakanaka, but zvinobuda mukufunda nebasa rakanaka, door iroro haripo. Kuine mweya yaSanballat naTobia. Nguva yekuti favor yakuda kuya muupenyu hwako. Ukatarisa zvichida relationship madata for a long time, but nguva yekuti munhu akuda kukuwana, kune nyaya dzinongosimuka. Kune vanhu vanongouya vachitaura zvimwe zvinhu zvinodisturba. Relationship yamatonza kwenguva about 5 to 6 years. Pa 5th year mane maplans to settle. Kune nyaya dzinosimuka. Kune vasingade door refavor kuti rivhurwe muupenyu hwemunhu. Kuna ana Sanballat naTobia. Basa rashandwa, munhu abata mari zhinji, ada kuita chinhu chikuru chine musoro, kunongosimuka imwe mweya inobvuta mari iyoyo. Kunongosimuka humwe utsotsi, kumwe kubirwa, kumwe kuvhiringidzwa, kwekuti waseva kwenguva refu, washingirira kudaita chinhu chikuru. Time yaunoda kuzviita, kune chinhu chinongouya seopportunity, but iri plan yadevil yekubvuta chinhu chiri muupenyu. Unenge uchibvutirwa door refavor, rusvingo kana kuti mawalls, madziro unenge wavaka apo, but door rekuti uchimisa chinhu chinobatika muupenyu, kune mweya isingangoda kuona madoors iwaya achivhurika. People of God, hear me very well. Mweya iyi Sanballat naTobia havana kuuya time yemurume paari kuvaka madziro. Zvanzi ndapedza, ndopakatumwa tsamba kuti ngauye kuno when he was about
to put door and gates. Mweya inokurega uchiita zvinhu zvakanaka kusvika palevel yekuti wakuda kuita complete. Ndakaona mabuildings muguta patinofamba akavakwa kusvika pa window level. Mamwe anodarika poshaika roofing beds. Kune mweya inouya yoataka the one constructing that house. Anorwara mari yese ikapera. Kune mabuildings anosvika pakuparara. Anga asumudzwa avakwa pangoshaikwa roof. Pese paaita foundation nekuvaka pesa papasina problem. Pa roofing stage kune mweya inongonzwa kuti akangoisa roof vanhu vakupinda mukati umo. There comes an attack. Father, I pray, I decree and I declare. Every spirit isingade kuti vanhu vapedze zvavakatanga, isingade kuti vanhu vapinde muwanano vadanana, isingade kuti vanhu vavake zvinhu zvinopera. I stand, I decree and I declare. May the grace and the blessing of the Lord. You are all welcome to our morning service. Nehemiah chapter 6. Nehemiah chapter 6 from verse 1. When word came to Sanballat, Tobiah, Geshem the Arab, and the rest of our enemies, that I had rebuilt the wall, and not a gap was left in it, though up to that time I had not set the doors in the gates. Sanballat and Geshem sent me this message. Come, let us meet together in the one of the villages on the plain of Ono. But they were scheming to harm me, so I sent messengers to them with this reply. I am carrying on a great project. I cannot go down. Why should the work stop while I'm leaving it and go down to you? 4 times they sent me the message, and each time I gave them the same answer. May the Lord bless the reading of His word. Father, we thank you. Speak to us, instruct us, correct us, empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko ravo. Nyanda verenga mangwanani ano ine chekuita nema enemies kana kuti vavengi. Muupenyu munhu ane vavengi vaainavo. Munhu wese muupenyu ane vanhu vasingamugamuchire, vanhu vasingamufarire. Zviri zvinhu dzimwe nguva zvaunogona kuti unamate nezvazvo. But the truth of the matter is, no matter how good you are, you will still have people who don't like you. Nyangwe ukava munhu akanaka sei, anonzwisisa sei, ane unhu wakanaka, a good citizen in community and society, there will be some people vasingagone kukugamuchira nekuda kwezvauri. So mumwe unogona kunetseka kuti but vanhu vanondivengere ise, vanhu vasingandigamuchire, ingova I'm doing things zviri so genuine, ndiri kudai zvakanaka. Kana vanhu vachitadza kuda Mwari nekunaka kwakaita Mwari, vanotipa upenyu, chekudya, chekupfeka nekutirwira. Kana munhu achitadza kuappreciate nekuda Mwari musiki weupenyu hwake, don't stress yourself why some people don't like you. Don't try even to pray about it for them to love you or to like you. Kana Jesu vakatadza kumuda vanhu, iye afira vanhu vese, pachitoda kuti paparidzwe kuti munhu aone kunaka kwaMwari, kuti anenge asiri kuona, uye akakuona anotenderwa futi kuva nesarudzo yekuti agone kugamuchira kuda Kristu kana kuregera. So zviri pachena kuti enemies are real and enemies are there. No matter how good you are, what you try to do zvakanaka and everything, you will find that some people will not like you. Izvozvo ngazvibvise pressure nestress nekunetseka muupenyu hwako,
kuti but I'm a good person, ndinoita zvakati ingowani musociety, vanhu ndinodai kwavari, you will find out that there will be some people who will not accept you. Worse, kana yava nhau yekunamata Mwari, kana yava nhau yekuita basa raMwari, the devil wakaipa unoshanda nemadhimoni nemweya yetsvina, but mweya yetsvina haina muromo, haina mitumbi, inopinda muvanhu. So pamwe pacho unogona kuisa ruvengo pasiripo, uchiti vanhu vandidai. Actually the spirit behind vanhu vari kudaro ndo pane nyaya. The devil will not be happy seeing you doing something good in the society, in your community, kana mufamily. Anopinda mukati mepfungwa dzevamwe vanhu so that they won't accept you. They always say something chingori negative against your life. So don't stress yourself much. But I'm a good person, but how come some people, they don't like me, they don't tolerate me, they don't accept me? That's life. Ndo panoti munhu. But wodi inazo ndo pane nyaya yekuti unovengwa iri riwo. Kune vasikakugamuchire, une vavengi una vasikakufarire zviri riwo. Wodi inazo ndo pane subject anandibate nasi. Munhu wese une vanhu vasikamugamuchire, vasikamufarire. Wodi inazo ndo pane nyaya. But there are times that people spend much time trying to prove a point in the society. Nemazuva atiri kurarama pa social media, maybe Facebook, Instagram, Twitter or what, trying to bring out my views ako, kana kuti zvaunoita, kana kuti kunaka kwako nezvaunogona. You'll be wasting your time. Kana ukava munhu akaita zvakanaka sei, you will find that some people will not like you. The reality of life. So trying to prove a point, trying to do a lot, kuti society kugamuchire vanhu vakuone kuti uri munhu ari right. Pamwe pacho you will be wasting your time. Uone manje the plan of the enemy kwauri. Even the devil achiziva kuti you are anointed to do this, you are blessed to do this, you are empowered by God to do this. Attack yaanounza is not to kuti utadze kubudirira pane zvauri kuita, but anogona kuunza attack yekuti unombomira zvauri kuita zvacho, so you try to prove a point, to be a good person, to prove a point in society nekudi. By doing so, the enemy will be celebrating. Why? Haana kudzivisa kuti chawanzi naMwari uite kuti chichaitike, but wakubira time inokosha. Nyaya ndaverenga pano ndiye murume unonzi Nehemiah, anointed by God, appointed by God, a great builder, a great leader. Ani chinhu wani chaakagona. Washedzwa kumapani, the plain of honor, na Sanballat na Tobia, kuti mbouya kuno tionane tikurukure, timboonesana titaure. These were his enemies. Iye ndobva aziva kuti I need to respect the vision of God. Ndinofanirwa kuremekedza nekupa nguva yakakwana kuchiona kubasa raMwari rekuti ndidhile nerusvingo rweJeriko, rweJerusalem. But ndoda kuti munotise chinhu wani. Sanballat na Tobia, time yavari kutuma tsamba nenhumwe kuti murume uyu asiye zvaari kuita auye. Pandatanga kuverenga pati, I had rebuilt the wall, and no gap was left in it. Though up to that time, I had not set the doors in the gates. Enemy aisi kuuya time yekuti munhu ari kuvaka walls, madziro, zvidhina. Enemy iri kuuya time yekuti Bible rat I had already completed rebuilding the wall. Time yangouya enemy chete unguva yekuti iye Nehemiah haasati aisa madoor pamagates. I need to repeat this one. Though up to that time I had not set the doors in the gates.
So Sanballat naTobia vari kutuma vanhu panguva yekuti rusvingo rwavakwa. I had rebuilt the wall and no gap was left. Only that I had not set the doors in the gates. So madziro apo, the jurawo is now complete. Zvavakwa. Chasara chete kuisa madoors pamagate. Enemy iri kuuya ine a timing. Kwete yekuti idzivise munhu to build the wall. But iri kuda kudzivisa munhu nauye kuisa madoors pamagate. Picture iyi kuti ndigone kuishumira, Mweya Mutsvene vashumira kwandiri concerning the doors of life, concerning the gates of favor, the gates of blessing, the doors of life. Kuti pamwe pacho the enemy unoregeza uchiva ne network with the right people, people of influence. The connection yobva yavapo. But uchaona kuti you will be connected for a long time with such people, but pasina a door of blessing ravanogona kukuvhurira kana opportunity yavanogona kukupa. You remain connected, but without a door rino opener for favor. Hakuna chinhu chinorwadza kana kubohwa sekudaro chekuti you are so connected to people vekuti vakangovhura rimwe door mulife mako wapinda mu opportunity yakakura, mu blessing, mu favor yakakura. So the devil chaakaita akauya kuzorwa newo pa time inogadzirwa madoor. Door rinongoreva a pathway rekupinda kana kubuda, a passage. So enemy inakuya pari kuvakwa the wall, the jura wall. Enemy yauya against Nehemiah panguva yekuti I had not put the doors at the gates. Uzapane nguva yekuti ukatarisa upenyu hwako, ma connections aripo, vanhu vaunotaura navo nekuzivana navo, kana nzvimbo yaunogara inzvimbo ine mikana yakakura yekuti vazhinji vaita zvinhu in that area, in that nation, in that city, kana kuti pabasa ipapo. But to you, you are there. Kurati wo rakagadzirwa. But the gate or the door, opener to enter, is not there. So Sanballat and Tobiah havasi kuataka Nehemiah kuti vamutadzise kuvaka rusvingo. Vari kuataka Nehemiah atopedza kuvaka. Zvanzi pasina kana gepi rasara. But say enemy yanyora tsamba kuti chuya kuno. Enemy iri kuti we can leave you to be connected, but hatidi kuti uwane a door of favor, a door of opportunity, a door of blessing. Rushingo ngari vako, but my doors kupinda kana kubuda kezvinhu zvakanaka muupenyu hwako nekubuda kezvakaipa muupenyu hwako hatidi kukutendera. So the fight is a prophetic fight about the doors or the gates of life. Mukazvitarisa Jesu pachake iye ndiye door reupenyu. So in other words, Sanballat naTobia ari kuti religion zvekunamata zvechechi chazvitendera kuti zvive pauri. But now we are Kristu hatidi kuti iwanikwe pauri. Why? Nekuti ndo pane door, he is the door of life. Hama dzangu muupenyu, to be connected is one thing. But kuwane blessing or ne favor panawima connections iwayo is another thing. To be married is one thing. To have peace and joy in that marriage is another thing. Bata mari zhinji is one thing. Kuva nedhoo rekushandisa mari zvakanaka nekuita zvinhu zviri tangible zvinobatika is another thing. Uchazviona kuti dzimwe nguva muupenyu wavaka rusvingo rwakakura,
Une a broad network. You are connected. You are in a place, in a much influence. Your name is known by kings and queens. But ukazotarisa mamwe madoa unoda muupenyu haasi kuvhurika. Kune muvengi wakaba nguva yako patime yekugadzira madoa. Akakurega uchivaka rusvingo rwese rukapera. But anoziva kuti nyange wavaka rusvingo rwese hausi kuzongorarama uri mukati imomo. You need to go out and you need zvinopinda, you need zvinobuda. System ya Sanballat na Tobia ndeye kuda kuataka munhu apa stage yaanenge avarairwa achiti ndapedza, at least hapana gap rasara, ndaita rebuild the wall. But the enemy inoita strike iri kuti pama connections ako ese you die poor while connected to people vanga vaine opportunity or vane capacity to bless you or to change your life. Upenyu hwekushaya madoo iwo madziro avako akapera jurawo rapo ari dangerous. Why? Nekuda kwekuti door inzvimbo yecontrol, pakuti kana waakuvata uri mukati unokiya door rako, enemy haigone kupinda kana door rakavharwa. But kana waatakwa patime yekugadzira madoo, zvoreva kuti wasiwa uri vulnerable. Zvakaipa zvinopinda mauri. Chese chakaipa choda kuataka upenyu hwako chinongopinda at easy nokuti hapana door. And Jesus is the door of life. Baba Chwara, so happy to see you. God bless you. Sister Joelyn, God bless you. Mainyamunda, God bless you. Sanballat na Tobia varega Nehemiah achivaka rusvingo rweJericho, rweJerusalem. Time yavangoda kuita strike, time yaari supposed to put the doors at the gates. And this is one ndiri kutaura naye. But I've seen this kind of attack muupenyu hwangu neimwe nguva. You be connected. Hapana kana ka gap, you are connected. Zvese zviri sealed zvakanaka. But when you look back into your life, tarisa muupenyu hwako, uona kuti handina chandaachiva, handina chandati ndaita, handina kwandati ndaenda. Yet the people of influence, I'm connected to them. But vakadaro vane ability to bless you or to change your life or to do something in your life or to give you an opportunity to do something great. They will rather be connected to you and remain quiet on that subject. Kune mweya inoita sekunge inoputira vanhu kuti varegere kuona dambudziko rako ivo vainewe. I've seen this in my relationship and marriage. Kuti unoshama kuti munhu akazvintroduce kuti ndiri mai nhingi kana ndiri baba nhingi, wotarisa zvaari nekuda kwekuziva zita iro raataura, kuremekedzwa kwaari musociety nemaconnections aripo, hazvigone kubuda. Why? Mweya yakaataka ikaregedza door refavor risina kugadzikwa kuti favor ipinde muupenyu. Masvingo ese avakwa, rusvingo rweJerusarema rwavakwa apedza. Ma-enemies haana kuuya pane yese isi nguva. Vanzi ndangosara kuti ndiise madoo pamagedhi, ndo pakauya tsamba. Iriko mweya yetsvina haikuatake mumastages ese weupenyu. You'll be highly connected. How resist even to travel, you can go anywhere wherever you want. But unogona kudzoka ikoko usina chiri tangible chinobatika chakanaka muupenyu. Yet to some they struggle kuti vaende kwawakaenda. Vane pfungwa yekuti tikaendawo pakati, tikasvikawo pakati, tikashandawo mukambani yakati, tikaitawo zvakati tinoachiva. Iwo uriko ikoko. But the doors are not there. Kune level yeattack
Yekuti mweya yechina haikudzivise kuti uwane basa, haikudzivise kuti upinde mune imwe relationship. Relationship imomo munovharwa door rewanano. You'll be dating and dating and dating. And the guy hapana paanombofa akataura issue nechekuita nemarriage. Inenge iri relationship nekufara nekudii nejoy. But door rinonzi marriage rakabvutwa nemweya yechina. Haambofa akataura chinhu ichocho. Haushaye munhu anokuda, haushaye munhu anofambidzana newe, but wafambidzana nevazhinji vakuda, uchinyatsoona kuti tiri kunyatsodanana, but the door hakuna paanogona kushama muromo wekuti it's high time taroorana taita settle down. Door rinonzi marriage rakakwachurwa. Mweya yechina inokurega uchienda pabasa zvichida riri basa rine mari kwazvo, but mari iyoyo ichiitambira. Door rekuconstructa zvinhu zvinobatika muupenyu, rekuita zvinhu zvakakura muupenyu, ndo rakabviswa. Vanhu vachiti vakakutarisa vanoona kuti upenyu hwake hwanyatsokomplete, asvika patinoyemura nepatinoda, but maresults yepasvikwa hapo. Attack haisi kuuya munhu achivaka rusvingo. Just there was no gap. Pane paunoona kuti apa ndafunda, apa ndava connected, apa ndine basa rakanaka, but zvinobuda mukufunda nebasa rakanaka, do iroro haripo. Kuine mweya yaSanballat naTobia isingadi kuti chakanaka chipinde muupenyu hwako. Unoregwa uchivaka the walls of Jerusalem, but time yemagedhi. Why? Magedhi inzvimbo yecontrol. Unokiya door kana waona zvakaipa zvoda kupinda muupenyu hwako. Unokinura door kana waona zvakanaka zvichida kupinda muupenyu hwako. Sanballat naTobia mweya unorwa nemadoors akanaka muupenyu hwako. Vakangonzwa chete kuti waakuda kuisa magedhi, madoo pamagedhi, kune tsamba dzinouya. Hakuna chinorwadza mudikani kuti zvese wakomplita, zvese zvavapo. Chinokosha chacho manje chawavakira panosiyiwa door rakashama pari vulnerable for attacks. Kana pamba pasi pajurawo rikavakwa pakasaiswa gedhi, enemies they can still come in, thieves they can come in and steal from you. Yet pane jurawo. Security yako haisi complete without the door and the gate. And pagate a place of control. Yokuti ukaona zvakaipa zvichiuya, you lock your door or your gate. Ukaona zvakanaka zvasvika, you open the door for good things to come into your life. It's a place of discipline or a place of control. Saka kune tsamba dzakanyorwa naSanballat naTobia vakatuma vanhu kuti munomudzi auye kuno. So happy for Nehemiah. Ari kuti basa randiri kuita rakakura. I cannot come down to do my debate nemi. Andigone kusiya basa randiri kuita kuti ndiuye ikoko. Pane patinoda kupedza time. Dai Nehemiah wakaenda to the plane of honor, akanoita madebates vakanokurukura naSanballat naTobia, zvichida aigona kuvakunda pakutaura kana pamadebates nokudii, but iye unenge wakundikana patime yekuisa madoo. Unenge wabhitwa patime. Kukosha kwakaita nguva ndekwekuti chimwe nechimwe chakanatswa munguva yacho. Doing the right thing pa wrong time achikupe the desired or a great result yawaitarisira.
Let me take you to agriculture. Nguva yatiri nezhizha kuno kuZimbabwe kuAfrica inguva yekuti vanhu vanodyara chibage. Ukachengeta mbeu yako, zhizha rikadarika ukazoitika kudyara, hazvikuitiri zvakanaka. Kudyara kwakanaka, kurima kwakanaka, une ivhu rakanaka, but wapotsa mwaka, the season matters pambeu yawakabata. So imwe attack ya devil itime. Nguva yaunofanirwa kumira uchiparidza Kristu, kune vanhu vanogona kuuya woda kuita debate newe kuti amaparidziro haasiriwo, tinoparidza tichidai shoko raminara harisiriro, and you will spend much time talking to those guys whether you win or lose, but according to the program ye kingdom watoita loss, you have missed your time to preach to people. Mwari havakupe shoko rinogamuchirwa nemunhu wese. Mwari vanokupa shoko rinogamuchirwa nevanhu vavakatendera kana vavakadanirwa kuti ushumire kwaari. You will find people vasingagamuchire evhangeri riri kugamuchirwa nevamwe. Ndokusiyana kwevanhu. Ukatora leta such people, ukatorerwa nguva yekuti muite iron out kuti ona zvazodii hazvisirizvo, apa shoko rakazodai rikazodai. Instead of winning souls, you will be winning debates. And you are called for souls, not for debate. Uri munhu waenda to the plains of honor kuno waste time iri constructive ye kingdom. Chimwe nechimwe chakanatswa munguva yacho. Zvanzi Sanballat naTobia vakati kuna Nehemiah, uya kune musiya zvauri kuita, uyatisangane to the plains of honor tumbokurukura. Apo yanga yava nguva yekuti apedza kuvaka rusvingo rwese, hapana kana kagepi kasara, but asati aisa magedhi uye madoors. Ndandinamate newe mudikani masikati ano concerning the doors of favor. Concerning the doors of favor. To be connected to people of influence is not enough. Kushika vakuvhurirawo door refavor. Ngapave ne a blessing pa connection iyoyo than kuti irambe ingori a connection isina a door of favor. Relationship yako ikasasvitsa muwanano, ikaramba ingori relationship, that's another level of attack. Yekuti rusvingo rwavakwa vanhu mawirirana, hakuna chinorwadza chekuti kwenyu nekwake maakuzikanwa, but nyaya yongoguma yakadaro. It's time door rinonzi marriage to be opened in that relationship. Kune mweya inoda kukubira nguva, nokuti kana nguva yabiwa, kune zvinhu zvinorespekta time, kune zvinhu zvinoshanda munguva bedzi. Nguva ikabiwa, nguva ikapfuura, nyangwe chinhu ichocho maida kuchiita hachichagona kuitika nekuda kwokuti the attack yakabata timing. People of God, hear me very well. Opportunity yawakawana pabasa pawakaenda nenzvimbo yawakasvika zvakanaka kwazvo, but door rinofanirwa kuvhurwa ipapo unoriziva iwe, the door of favor in that place, the door of blessing in that place. Sanballat naTobia, they represent a demonic system inorega munhu achiita zvinhu zvese of influence in life poshaikwa door. Opportunity, favor, uri right place. Izvezvi kune vanhu vazhinji vanoyemura pauri, kune vanhu vazhinji vanoyemura pabasa pauri, nzvimbo yauri, nyika yauri, maconnections awinawo, but at the end of the day newo ukatarisa, you are in a good place, connected to right people, people of influence,
but the door of favor kusaidi kwako ndo risipo. Kura kuti the devil akati rusvingo ngariwakwe zvaro kana gepi risawanikwe, but padoo apa musamurega achiisa madoors, achiisa control, achigona kuregulata yega kuti chapinda chii chabuda chii. Zvino ndinofara kuti wandiri kushumira anonzi Jesu is the door of life. Shoko raMwari randiri kushumira masikati ano rine chekuita nemadoors nemagedhi eupenyu. Hakuna chinorwadza nechinobata muupenyu ufunge kuti rusvingo rwese rwavakwa bhejurawo yakomplete, ndo rakangoshaikwa bedzi. Wakaipa akauya kuzoita strike against Nehemiah patime yekuvakwa kwemadoors nemagates. Do you know the devil also operates as a gate? That's why in Matthew chapter 7, I'll read. Just note the gates of hell, the gates of hell, or the gates of Hades will not prevail. Correct? The devil will not operate as a door, as a gate as well. Makata bosha. Ribaja dege maliga basanti. Mantabaya dakia mando roboshiata. Even the devil anomira as a gate. Baba Chelsea Gideon Mutandwa, so happy to see you. A good afternoon to you. Baba Maduro, a good afternoon to you. God bless you. Miss Holloway Lee Chiome, how are you doing? I'm so happy to see you online. God bless you. Thank you so much for tuning in. Sanballat and Tobiah vakatuma tsamba kuna Nehemiah kuti mbouya kuno timbokurukura kumapani to the plains of honor. Sei vari kushedza murume uyu? Vanoda kuti aregedze kuwana mukana wokuisa madoors nemagate. Nokuti Bible rati Nehemiah wapedza kuvaka rusvingo rwese pasina kana any gap rasara. When he is about to put the gates and the doors, ndo pari kutumwa nhumwa nzouya kuno timbokurukura. Sei varume varegedza munhu achivaka rusvingo kusvika palevel yekuti nyangwe apedza vanoziva kuti akaisa madoors bedzi apedza basa. Iriko mweya yakadaro muupenyu. Madhimoni wayo ariko anokurega uchiita construction dzese wovaka zvese, wakuda kungoisa door bedzi, kune tsamba dzinouya, kune mweya inosimuka. Door refavor parinoda kuvhurwa, kune nyaya dzinotanga kutaurwa, dzinobata nekuoresa moyo, zvichida vanhu vaida kuita zvakanaka muupenyu. Kumwe kweso the devil anenge akanyarara, but panokwana nguva yekuti favor yakuda kuya muupenyu hwako. Ukatarisa zvichida relationship madata for a long time, but nguva yekuti munhu akuda kukuwana, kune nyaya dzinongosimuka. Kune vanhu vanongouya vachitaura zvimwe zvinhu zvinodisturba relationship yamatonza kwenguva about 5 to 6 years. Pa 5th year mane maplans to settle. Kune nyaya dzinosimuka. Kune vasingade door refavor kuti rivhurwe muupenyu hwemunhu. Kuna ana Sanballat na Tobiah. Basa rashandwa. Munhu abata mari zhinji, ada kuita chinhu chikuru chine musoro, kunongosimuka imwe mweya inobvuta mari iyoyo. Kunongosimuka humwe utsotsi, kumwe kubirwa, kumwe kuvhiringidzwa, kwekuti wasevha kwenguva refu, washingirira kuita chinhu chikuru. Time yaunoda kuzviita, kune chinhu chinongouya seopportunity, but iri plan ya devil yekubvuta chinhu chiri muupenyu.
unenge uchibvutirwa door refavor, rusvingo kana kuti mawalls, madziro unenge wavaka apo, but door rekuti uchimisa chinhu chinobatika muupenyu, kune mweya isingangoda kuona madoors iwaya achivhurika. People of God, hear me very well. Mweya iyi Sanballat naTobia havana kuuya time yemurume uyu paari kuvaka madziro. Zvanzi ndapedza ndopakatumwa tsamba kuti ngauye kuno when he was about to put door and gates. Mweya inokurega uchiita zvinhu zvakanaka kusvika palevel yekuti wakuda kuita complete. Ndakaona mabuildings muguta patinofamba akavakwa kusvika pa window level, mamwe anodarika poshaika roofing beds. Kune mweya inouya yoataka the one constructing that house, anorwara mari yese ikapera. Kune mabuildings anosvika pakuparara, anga asumudzwa avakwa pangoshaikwa roof. Pese paaita foundation nekuvaka pesa papasina problem. Pa roofing stage kune mweya inongonzwa kuti akangoisa roof vanhu vakupinda mukati umo. There comes an attack. Father, I pray, I decree and I declare, every spirit isingade kuti vanhu vapedze zvavakatanga, isingade kuti vanhu vapinde muwanano vadanana, isingade kuti vanhu vavake zvinhu zvinopera, I stand, I decree and I declare, may the grace and the blessing of the Lord open a door of favor to your people. Madoor efavor ngaavhurwe pavana venyu. Madoor efavor ngaagadzikwe muupenyu hwavo. Wakaipa aregere kupinda, asi kuti munhu agone kumira pagedhi okiya zvakaipa zviregere kupinda, okinura ozarura kuti zvakanaka zviitike muupenyu hwake. Baba, ndanamata nokutenda, imba ngaiturikwe roof, relationship ngaipinde muwedding, business ngarimusvitse pakuva nepundutso. Ndataura nyasha nekugona kwenyu kuti nyangwe kude urwere unosimuka munhu apedza kuita basa rake are about to finish, I come against that sickness and that demon in the mighty name of Jesus. Mweya wokusapedza zvakatangwa, mweya wokusakomplita zvinhu zvavaita kwemakore mazhinji, uregere kubata muvana venyu. Muzita raJesu Kristu weNazareta, amen and amen. People of God, I need to read Matthew chapter 16, verse 18. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overcome it. Ndirikunzwa kuti panapa Hades ine magedhi anorwa neropafadzo dzevanhu. Pano munhu asati aisa gedhi nedhoo, pari kusumuka mweya weopposition. Pano ndaakunzwa Jesu achiti kuna Peter, on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overcome it. Kune magedhi emweya yetsvina, bani ndiri kudeclare magedhi enyasha dzaMwari. Ndiri kudeclare magedhi, mikana, opportunity inobva kuna Mwari. Mwari akatanga basa mauri, anoripedzisa. Favor yakatangwa naMwari mauri, ngaikupe zvinobatika zviri tangible. Mweya yese inosumuka, washingirira wabva kure nechinhu, inoda kuti uluze, uore moyo, usakomplete. Ndiri kutaura mweya wokugona kupedza, mweya wokusvika muright place, muright destiny, mweya wese wokugumira panzira pachinhu chabatwa. Ndiri kuurayira nezita raJesu, usabate pamusoro peupenyu hwako. Hama dzangu, iriko mweya yekuti munhu unovamba chinhu chakanaka achipere. Uriko mweya munhu unopinda murelationship inozongopera zvaasinganzwisisi.
iriko mweya yekuti munhu unovamba eproject pozongosara paine mazibuildings nemachinery. Basa kuti richitanga kuitwa pane zvinongosimuka basa riitwe. Ndaona mabuildings mutown mumaindustry, building yakakompletwa, machinery ikaunzwa yaiswa building, zvikapera zvakadaro. Munhu ainvesta mari zhinji kuvaka, ainvesta mari zhinji kuunza machinery pakampani, kuti basa richitangwa Sanballat naTobia hadi madoo nemagedhi efavor muupenyu hwevanhu. Baba ndanamata, the spirit of Sanballat and Tobiah, not to stand against the viewers. Favor, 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 the door of favor, the door of grace, the door of great opportunities, in the mighty name of Jesus. Amen.